In the name of Jesus, amen and amen. I want to read a text. We are done to a prayer line now. Nixon Shimurai, God bless you. Patricia Muzitiri, God bless you. A common scripture, John chapter 5. John chapter 5, I'll start from verse 7. I can't say, the sick man said, for I have no one to put me into the pool when the water is stirred up. Someone else gets ahead of me. Jesus said to him, stand up, pick up your mat and walk. Ndokungu vazhinji nyaya iyi tinoiziva murume anga ari padziva reBhetsaida aiva nemakore anokwana 38. So Jesu wauya kwaari, iye anotaura kuti ishe handikwanise nokuti pese pandinoda kupinda ndinotangirwa. Jesu ndokubva ati rise up, carry your mat and go. The system yaiva papool ndeyekuti atanga kupinda mumvura. Healing yepanzvimbo yainvolva the diving into the pool. Kupinda kwemunhu mumvura mvura ndo yanga ine the healing effect muupenyu hwemunhu. But Jesu wauya ari kutaura nemunhu ari kuti aiwa inini panapa ndine challenge yekutangirwa. It's a place in a competition. So Jesu haana kuintroduce the same system yaitika. Asi Bible riri kuti Jesu wakangoti carry your mat, rise up, carry your mat and go. Which means murume uyu akatangirwa, akakundwa, vanhu vakapora vakaenda vakamusiya aripo nekuda kwekuti the diving part aingotangirwa. Asi Jesu ndokubva abvisa that system, ndokubva amupa the word system. The system yepapool yaiva yekudhivha, atanga kupinda mvura unopora. But pakauya Jesu anova the living waters, ndokubva ati I will use my word to substitute competition muupenyu wako. So be in agreement with my word. So paakawirirana neshoko raKristu akabva asimuka. Haana kupinda mupool, wakaporeswa papool, but asina kupinda musystem yagara iripo. Hama dzangu mukurarama muupenyu mune masystems arimo. Mamwe acho they are not favorable to you. Mamwe acho you are already a loser nekuda kwekuti anoshanda nekuti unozivana nani. That's a system of the world. Yakuti kana une anokuziva unosimudzirwa. Kana une waunowirirana naye ari kumusoro ndiye anogona kukuvhurira gap mikana. But I've come to introduce a system of the word of God. Raunoti kana waita agreement naro, the Lord will not disappoint you. The world has its own systems. Nyika ine tsika dzayo. Saka uchiona pane pamwe pokuti ukarwara ukaenda kuna chiremba, haana zvimwe zvizhinji zvaanogona kutaura. Nekuti there are systems anotozikanwa kuti kana munhu arwara asvika stage ane challenge yedambudziko iri, kana zvatodai so hakuna kumwe kwaachaenda, hapana chichaita. There is God in heaven who can surpass every system on the ground and introduce a system that can change and bless your life. Father, in the mighty name of Jesus, makombetisheni atinawo panyika pano, kushayiwa vanomira nesu Mwari, kushayiwa vangatiitirawo favor, asi nokuti mune Mwari munouya kunenge vanenge vakundwa vakundikana, movaitawo shasha nekuvapa nyasha. I pray, mighty God, on this platform, vana venyu vari pano, zvichida kumabasa avo havana vanhu vari kumira navo, zvichida mune zvavanoita Mwari hazvisi kugamuchirika musociety, zvichida Baba marelationship avo vane kusondorwa nekutarisirwa pasi. Ndiri kunamata Mwari wamasimba ose. May your word, shoko renyu Baba, nokuti Bible rinoti kana imi matuma shoko renyu haridzokeri kwamuri risina kuzadzikisa chamaritumira. Murume paBhetsaida Mwari wangu makamuitawo number 1 because of the word that makaintroduce mulife make, makamubvisa musystem yenzvimbo mukamupa the system of grace. Father, I pray every system is favorable kuvana venyu, may grace speak on their behalf. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. Papool paiva netsika yekuti mutumwa anoti kana auya obvongodza mvura atanga kupinda opora. So murume uyu wakakundwa, murume uyu akava a failure, murume uyu akava nerecord yekukundikana for 38 years. But musi wakauya Jesu haana kuintroduce the same system to this man. Wakabvisa masystems ese asiri favorable kumurume uyu. Ndokubva aintroduce the word. Zvokuti murume uyu paakawirirana neshoko raKristu
akasimuka, akafamba, akaenda kumba. You will rise not because of the systems of men, but because of his word. May the word of God help you to rise. May the favor of the Lord help you to rise. Pese pawakakundikana, pese pawakatangirwa, Mwari ngavakuitewo champion, Mwari ngavakuitewo shasha, Mwari ngavadurire favor muupenyu hwako. Pasina vanhu vanomira newe, nyasha dzaMwari ngadzizarure masuo. Pasina vanhu vanogona kumira newe, favor yaMwari ngaikusumudze. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Every system is favorable. Isina advantage kuvana venyu, yakavadzikisira yakavaisa the other side, the disadvantage. I speak the word of God over their lives. Ndiri kutaura shoko renyu Mwari pabasa rake, ndiri kutaura shoko renyu Baba pa ministry yake, ndiri kutaura shoko renyu Baba pa relationship yake, ndiri kutaura shoko renyu Mwari wangu muupenyu wavo, muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. May God raise you. May the word of God create a way for you. Iye unogadzira nzira pasina nzira ngaakuwanire nyasha. Pese pawakajajwa ukanziwa efeli ya uridofu haugona unakwa unosvika. Shoko raMwari ngaronze a change and a turnaround muupenyu wako. Jesus said to this man, rise up, carry your mat and go. No more diving into the pool. No more competition. Just the word of God. Number one. Remember, the word of God is God, which means when you are in his word, when you operate according to the word, you are operating according to the ways of the Lord. Urishasha iwewe, unokunda iwewe, unobudirira iwewe. Akakukunda nema systems aiva favorable kwavari. But ndauya ne system inonzi grace. Inoti veshure ndo vanoita vemberi. Ndauya ne system inonzi grace. Vekukundwa ndo vachava vakundi. Ndauya ne system inonzi grace. Pawainzo nemakore ausimuke. Mwari ngavakupe favor. Rimwe suo ngarizaruke. Be a number one. Chiitwa oshasha nenyasha. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Amen. This is the prayer for you this morning. So you can join me tomorrow as well. Mwari wakitire nyasha. Sister Barbara Kureva, how are you? God bless you. Long time seeing you. Ruthi Bazame, the good Lord bless you. Mukaja Zongororo, God bless you. Sister Eva Nice Gatawa, Captain Mangwiro, may the good Lord bless you. Michelle Chingai, God bless you. Sheila Banyera, God bless you. Caroline Mutimanyoka, Jonathan Chitambo, Maulino Wakatama, Magomeza, God bless you. Catherine Manyesa, may the good Lord bless you. Jeffias Mazuru, God bless you. William Nyabaza, Barbara Kureva, God bless you. Tapiwa Nyamfukuza, Captain Mangwiro Nyashadziwanzwe, Eva Nice Gatawa, Amazangu Itiri Wainyasha, Patricia Mzitiri, God bless you. Melody Filmon, God bless you. Ushechi Komo, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Memory Chatambarara, favor upon your life. Tinashe Mutishi, God bless you. Lucia Mafunga, God bless you. Lainika Guna, Memo Makurume, God bless you. Gertrude Makomo, Charles Bamusi, God bless you. Jane Mabuto, God bless you. Wilbert Shikola, may favor be upon your life. Tapiwa Nyamufukuza, Amazangu Ropafats, Waimari Wakitire Nyasha, Charity Mulambo, Mapumisa, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Minister Ashley Talent, may the favor of the Lord be upon your life. Sylvia Dumbo, God bless you. Joshua Jonasi, may the favor of the Lord be upon your life. Nyasha, zive pamsoro pe upenyu wenyu amadzangu. Mu area ya mainza mugone kusumuka. Mu area ya munonzi ya munanu miranemi munongo tangirwa. Mwari ngakuite number one. Mwari ngakupe favor. Ngakubvise mu system yepa ground. Akupe the system of grace. Inosumudza zvakadzidzika. Nyasha dziwanzwe Mwari vakuchengetei. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Onias Zara, God bless you. Tinashe Louise Rosima Fukidze, God bless you. Tisanganisike zvakare mangwana nenyasha dzaMwari. Mwari vachitiitira nyasha. God bless you. God bless you. Zimzim House, Saudi Arabia. May the good Lord bless you. Munetsi, God bless you. Bridget Makusha, Traimo Masunga, God bless you. Nyasha dzwanzwe Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonese. Rebecca Chimenya, God bless you. Thank you so much, Amadzangu. You can join me tomorrow for prayer session. Yedu Mangwanani Ega Ega.
I also open this door for you to send your airtime, kind of data for the continue of broadcasting this program every morning. So you can use my number and send your airtime or data so that we can continue to pray for each other and broadcast every morning. Giving is the principle in the word of God. Giving me, I see principle, a choice. So you not gonna ignore vamwe vanhu, but mweyamutreni wokuratidza kune vamwe vanhu. Vanhu ivavo vanogona kujaja kuti are not a giver, but nenyaya yekuti haupe iwo, but mweyamutreni unoramba achikublessa because you act according to the instruction. So giving me a choice, which means you have a choice to give or not. But giving is a principle. But wekupa wacho yasarudza, and the Holy Ghost can speak to you on that. But chandinogona kutaura newe chiri pascripture giving. But instruction ya Holy Spirit where to give and who to give. Chiri pachena chaunofanirwa kuziva, chaunofanira kurarama machiri kana wakuita prayer kuti Lord show me where to do it, when to do it, and how to do it or how to go about it. So giving me is a choice. Giving is not per level a choice, instruction. Mwari ngavataure newe ugone kurarama as a believer. Why? Because kune door rinogona kuvhurwa by praying, kune door rinovhurwa by fasting. There is another door rinogona kuvhurwa with giving. There is another door rinogona kuvhurika muupenyu nekuti you are humble, ne humility. Une kumushawe kwako akati zvimwe zvese ngazviitike but this area haibudi. Madhuma une kwaunobva akati zvimwe zvese ngazviwane hako, zvimwe zvese sangana nazvo, but pane apa ndo patakagara apa. Ipapo pacho manje pane desire moyo wako. Mwari vandituma kuti nditaure newe muupenyu wako. Uchanwa mvura yeBethlehem. You will testify kuti kuna Mwari une simba kudarika masoja evaFilistia anenge akagara patsime. Unoriziva tsime raunoshuwira, unochiziva chishuwo cheupenyu hwako, chaunonzwa kuti I've tried this and I've tried this and I've tried this. Dzimwe mvura ndanwa, zvimwe zvese ndaita, but pane chiri kushota, pane chandinoshuwira, chandinochema nekudemba. May God grant you the wishes of your heart. Ngazviitike ugone kupupura nekutenda nekunongedzera kuti ava ndiwo Mwari ava. Why? Because David asiri akaenda, but he had 3 mighty men. Iwa hauna 3 mighty men. Iye Mwari pachake muutatu hwavo, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ngavakuwanire nyasha muzita raJesu. Amen. Imi wamasimba ose mchane wakatendeka, just like the daughters of Zelophehad. Turn my story around, Lord. Turn my story around, Lord, by the reason of your grace, by the reason of your grace, by the reason of your grace, by the reason of your grace. Vanasikana makavarangarira Mwari, mukataura nemuranda wenyu Mozisi kuti aiwa vanga vachigoverwa naka, vataura chinhu chakanaka, vataura chinhu chechokwadi. Baba, ndinochema kwamuri mangwanani ano, nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Sina kubvira zvaonekwa kudzinzare kwangu, sina kubvira zvabatika mumusha mandinobva. Ndiwanireiwo nyasha Baba, ndigopupura kunaka nekugona kwenyu. Yemi wazuro nhasi namangwana muchene wakatendeka. The flesh can help you to understand or to perceive some things in the spirit. Paunonzwa nyama kuneta, iwo wapika a signal of prayer. Paunonzwa nzara isiri common so, iwo wapika a signal to fast and seek the Lord. There is a challenge coming against your life. And the devil knows kuti ukapinda prayer, the Lord will strengthen you, the Lord will guide you, the Lord will give you wisdom, and the Lord will give you breakthrough. So he knows kuti ukapinda prayer, chinicho agona kudila nacho. Saka chaanoita ndechekuti anouya kuflesh.
So you can postpone now. I remember one day, Pandai teacher concerning my dreams. My dreams, whether you are a believer or not, my dreams chingori spiritual. And when you are a believer, dream haina power than the dreamer. Brilliant Motsi, may the good Lord bless you. Kureva kuti ukava a negative dream, a weird dream, that's a signal. Yekuti there is a fight in the spirit yawaratidwa beforehand for you to take action. So my dreams, my warning. Saka uchiona kuti kana ndichiti dream I warning spiritually. Saka uchizviona kuti zvingani zvaunorota ukangano. Zvaunonzwa kuti pane zvandarota man, zviri very sensitive, pane zvandarota man, but paunomuka kuseni ubva usvikangano. Kogoita zvinhu zvokuti ukarota ukangano, but pane zvokuti ukarota, maybe you can explain halfway of the dream, or else you can actually forget the whole dream. I love the statement, God is good all the time. All the time, God is good. Ndimwari vakanaka nguva dzose. But mumwaka kana kuti munguva maakudiwa ruzivo. Kwete ruzivo bedzi, but to exercise the word. Zvinogona kude na manifestation of the promise. Kune zvinhu zvakavigwa muma systems kana kuti condition. For example, yekuti ukaita ichi chinoitika. Ukaita ichi chinoitika. So wakaipa harwise promise. Wakaipa anorwisa the action yaungaita to make the promise manifest. For example, mukapinda Canaan, chakaropafadzwa Eve, ramunofanirwa kurima nekudyara kuti mugone kukohwa. So wakaipa chaanogona kuita kuraya pfungwa yekushanda. Imi makagara mu promised land. Kuraya pfungwa yekushanda. Imi makagara mu promised land. People of God, hear me very well. Wakaipa chaanorwisa haisi promise, nokuti the promises of God are yes and amen. Mwari ndi Mwari wamasimba ose, Mwari ndi Mwari wakatendeka, chavanoreva chinozadzikiswa. But ukaona zvisiri kuzadzikiswa, it's not the part of God iri missing, but it's the part of man inokonzera manifestation of the promise. Mwari vatiitire nyasha mangwanani ano. Mwari vakuropafadzei mangwanani ano. Tive nekutenda uye nekuziva kuti he is the same yesterday. A heart towards others. Chinhu selfish chiri more dangerous. Chinoisa a blockage kuflow a blessing muupenyu hwako. Why? Because the reason every blessing, we are blessed to become a blessing. Mwe munhu ngaazive chakanaka muupenyu. Nekuda kwekuti Mwari vane chakanaka chavakaita muupenyu hwako. Be a channel ye blessing ya Mwari. Be a vessel inoshandiswa naMwari kuti mwe munhu agone kuziva bhutsu ngaazive through the blessing of the Lord yakaita pass through you. Mwe munhu kuti agone kuziva kufuka gumbezi ngaazive through your hand. Kuti mwe munhu azive kupfeka hembe yakanaka. May God use you for that. Be a channel and a vessel. Uchaona tine mama areas are still gifted. God will allow to have victory in there. Because that victory, it means a lot in the kingdom of God. Kune vanhu vachasunungurwa. Kune vanhu vachaona zvakanaka muupenyu. Nokuti kune zvakanaka zvaitika kwauri. Gate at Jericho, they were locked, anga akakiwa, panga pasina access yekupinda kana kubuda. But Mwari vanotaura kuna Joshua vachiti tarira ndakupa. Kureva kuti ndoda kuti uve nemumwe muono wakasiyana nemuono uri carnal, nemuono uri natural. Nokuti muono uri carnal uri natural, ndokuti kana pakakiwa hapagone kunzi pataurwe shoko rekunzi tarira ndakupa. Nokuti haugone kupiwa chinhu chakavharwa, chakabloka, chakakiwa. But Mwari vari kudii, vari kuti kana wane kuziva pamusoro pe-ability nekugona kwangu, ukandirumbidza, uchaona kushamisa kwandichaita. Why? Nokuti Israel haina kuzopinda nepamagedhi.
There was no need for them kuti vanofighta vanhu vari pagate. Pane nguva yekuti tiri kuisa focus kuzvinhu zvisizvo. Why? Because my enemies acho tiri kutovaziva, ndana ningi vakaita zvakati, ndana ningi vakaita zvakati. We are trying to prove a point, we are trying to fight them, but I've come to tell you, don't waste your time dealing nevanhu ivavo. Just get your time to worship the Lord, honor the Lord, praise him, and you create a gate rakasiyana nemagedhe anga akakiwa, nokuti Israel yakazowana access yekupinda muJericho nepese pese. Kurati pese pauri pane door ukatanga kuwoshipa Mwari, pese pauri pane access ukatanga kurumbidza Mwari. Ndofunga vanhu vemuJericho vakatozishamisika, masvingo eJericho akuwira pasi. Hapana kutsvakwa bulldozer, worship ndo yakava a bulldozer. Hapana kutsvakwa chimwe chinhu chiri more powerful kupwanya masvingo eJericho, but worship yakava so powerful to an extent yekuti yakadenha denga rikakonzera masvingo eJericho kuwira pasi. Masvingo eJericho paari kuwira pasi, Israel iri kuwana access yekupinda nechikonzero chekuti pese paunofunga kuti hapapindiki, there is God in heaven. Wokuti ukapa rumbidzo ukanamata Mwari wako, unogona kushamiswa kuti panga pane mbiri yekunzi pari tightly shut, panobva pava open. Ndi Mwari unovhura masuo, ndi Mwari une nyasha, ndi Mwari unotirwira nekutigonesa. Tikutungamidze shoko rekuti Mwari tungamirai tsoka dzangu, ndiregere kuenda panondiparadza, ndiregere kuenda munzvimbo dzinorwa nefamily necareer neministry, ndiregere kuenda panzvimbo panokurukurwa zvakaipa zvisinei neumambo hwenyu. Guide me, O Lord. Protect me, O Lord. Lead me, O Lord. Nditungamirirei, O Mwari. Ndikasazvinzwa mupfungwa dzangu, ndikasazvipika in my spirit, may your situation speak for me. May you create a situation that will speak to me and guide me and help me. Ruth wakaerekana ari mumunda maBhoazi, maiva newanano yake nebreakthrough yeupenyu hwake. Rebeka wakaerekana wasvika kutsime kune murume ane chekuita nemarriage nefuture yake. The same with Rachel. Zvimwe chete naMoses, wakasvikogara patsime kuMidian, ndo pakazova nebreakthrough yeupenyu hwake. Dai Mwari vatitungamirirawo, taregera kungofamba, asi kuti Mweya Mutsvene atitungamirira pamafambiro. Tiende pane chekuita neupenyu hwedu, tiende pane chekuita nefavor, tiende pane chekuita nebreakthrough. Muupenyu wakaipa une zvinhu zvakadaro zvaanoita, iwewe you become a trap yedownfall yeupenyu hwako, nekuda kwekuti ane zvaanokonzera, ane maweeds aanokonzera, zvichida mubusiness, zvichida mumarriage, zvichida muupenyu, zvekuti at the end unopedzisira washaya kuti ndiri kunamata Mwari here, Mwari vanondida here, Mwari vaneni here. At the end unoneta, unotaura zviri negative, unolose your faith. By doing so, you open a door ye attack in your life. So ndiri kudii mangwanani ano, nyangwe maweeds aripo, your focus must not be on weeds. Your focus ngaive pa Calvary, ngaive pa nyasha nerudo rwa Mwari pamusoro peupenyu hwako. Ziva zvaakakuitira, ziva zvaanokuitira, tenda Mwari nechipo cheupenyu. Zvimwe zvese zvinokumukira surrounding you muupenyu haisi nyaya, nokuti zvese kana zvakauya to attack your life, sei uri kurarama nhasi, inyaya kuti God is on your side, God is protecting you. So your focus ngairegere kuva pamaweeds. Your focus ngaizive kuti wheat inoibva chete, wheat inokura chete. Chaitwa nemuvengi kuisa maweeds kuda kudistracta focus yangu pa wheat, kuda kuti at the end ndite uproot the wheat. Tine vanhu vaita uproot kutenda kwavo nekuda kwokuti muupenyu hwavo makadyarwa zvichida urwere, makadyarwa zvichida kutambudzika, makadyarwa mamwe machallenges yekuti at the end pane kuti munhu afaitane nechallenge iripo anopedzisira akudhila newheat, akuita uproot faith nekutenda kwake nekuti the challenge is too much.
Let's be real, guys. My challenges anombokura anombowanda to an extent yekuti you lose focus pane basa rakaitwa pamuchinjikwa, you lose focus pane zvawakaitirwa, you lose understanding pamusoro peidentity yako to an extent yekuti focus yako nezvaunofunga nezvinongo zviri kukuchemedza nezviri kukurwadza ndo zvaane focus. And at the end, the devil wants to use you as a trap for your own downfall. Zvese zvaari kuita izvi anoda kuti iwe utaure zviri negative. Zvese zviri kuitwa neenemy anoda kuti iwe utuke Mwari. Zvese zviri kuitwa neenemy anoda kuti urambe Mwari. May you carry a blessing. Mwari ngavakupe vana vanoita impact panyika. Mwari ngavakupe mhuri, ngavakupe family inotakura hushe, inotakura blessing, inotakura favor. Mwari ngavakuwanire nyasha ugone kubereka zvakanaka vana vane ropafadzo. Mwari ngavakuwanire nyasha, denga ngaribate maoko ako. Iye Mwari unoti I'll bless the work of your hands. Bata zvinoendeka, bata zvinoropafadza. Maoko ako ngaati kana abata ngaagone kugadzira chandinoti brand. Ngaabate with a touch with a difference. May you carry the blessing and the favor of the Lord to be upon your life. As Jacob was blessed, akabatwa chiuno chake, although he was dislocated by hip joint, but he went on kunobereka Benjamin, the tribe rakatipa the first king. Kuroti there was a touch, a kingly touch. Nokuti abatwa nedenga, abatwa na mambo wemadzimambo. Saka iye akugona kuproducer madzimambo. Mwari ngavabate maoko ako, Mwari ngavabate meso ako, Mwari ngavabate nzeve dzako, Mwari ngavabate pfungwa dzako. Paunofamba, paunotsika, takura ropafadzo. Favor ngaiflow, favor ngaibatike. Iva chiropafadzo mumhuri yekwenyu. Be a blessing kubva kumhuri yekwenyu. Iva ropafadzo paunoshanda, iva ropafadzo kudzinza kwako. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei. Dai Mwari atiwanira nyasha. Fura muromo wako uite cancel every negative voice rakataurwa against your life. Usanyarara, usanyararidzwa. Remember kuti blind Bartimaeus breakthrough yake yakauya nekuramba achidanidzira, kudanidzira, kushedzera, kutaura kunogona kuva a doorway to a breakthrough. Wakaramba achidanidzira. Pane vanhu vaimunyararidza, haana kuwirirana navo, akaramba achidanidzira. Mazwi ari kutaurwa nemaenemies ako ari kuda kukunyararidza, ari kuda kukudzikamisa, but wiramba kunyararidzwa. Taura mazwi ari positive concerning your life this morning. Iti, I am highly favored. I am blessed of the Lord. I am anointed. I am wonderfully and fearfully made. Mwari vanondida, vane nyasha neupenyu hwangu. Muzita raJesu Kristu Nazareta, nyasha dzaMwari dzinotungamirira upenyu hwangu nemhuri yangu. Zvandinobata zvinoendeka. So open up for the things of the kingdom. Wane kutenda kuti Mwari aaite zvinhu kuchechi kwedu bedzi, but Mwari une varanda vake pasi rese vaanoita nawo zvinhu, vaanopa zvizaruko zviri different. You need to open the book of Moses, even under the leadership of Nehemiah. Tine vanhu vakapiwa dzidziso dziri so biased, dziri so dangerous from their leaders kumachechi kuti hakuna umwe munhu waMwari waunonzwa. I'm the only man of God. Read my books, get my teachings. The truth iripo pa kingdom ndeyekuti you can also learn from the book of Moses when you are under the leadership of Nehemiah. Why? Nehemiah is gifted in construction. He is gifted in building. But Moses as a leader, anga ainewo grace ne gift in certain areas. So munovaka muri under the anointing of Nehemiah. But munofaita marudzi asingadiwe pakati penyu muri under the grace of the teaching of Moses.
Mwari unodana vanhu vazhinji ovapa nyasha dzakasiyana-siyana, ovagovera zvipo zvakasiyana-siyana for the better of the kingdom. So munhu kana asina a kingdom mindset, aine a church mindset, aine a doctrine yakamumbuyikidza kuti there is no other man of God besides me, uchararama nevana vaAmoni nevana vaMoabhu pakati pako. Iye unogadzira nzira pasina nzira ngaakuwanire nyasha. Pese pawakajajwa ukanziwa a failure uri dofu haugona una kwaunosvika. Shoko raMwari ngaronze a change and a turnaround muupenyu wako. Jesus said to this man, rise up, carry your mat and go. No more diving into the pool. No more competition. Just the word of God. Rakaita kuti rimite number one. Remember, the word of God is God, which means when you are in his word, when you operate according to the word, you are operating according to the ways of the Lord. Urishasha iwewe, unokunda iwewe, unobudirira iwewe. Vakakukunda nema systems aiva favorable kwavari. But ndauya ne system inonzi grace. Inoti veshure ndo vanoita vemberi. Ndauya ne system inonzi grace. Vekukundwa ndo vachava vakundi. Ndauya ne system inonzi grace. Pawainzo nemakore hausimuke. Mwari ngavakupe favor. Rimwe suo ngarizaruke, be a number one. Chiitwa oshasha nenyasha. Muzita ra Jesu Kristo Nazareta. I pray over your life this morning. Every blockage, every opportunity yakavarwa, pese pakavarwa mikana pawakarejektwa kwasagamuchirwa. May God create an opportunity for you. May God create an opportunity for you. May God create a chance for you. For the Bible says time and chance are given to all. I don't know whom I'm talking to this morning. There are times you have been trying so hard and people are resisting you. It seems you've been trying so hard, but you always face a resistance. There is a blockage, but you pane kuresistwa, pane kurambwa. But I've come to tell you this. There is God in heaven who will create an opportunity, a chance for you. You are going to prosper in the land of the living, in the midst of those who hate you and reject you. God will make you prosper. Zvichaitwa naMwari, nokuti Mwari wedu unocreate makana panonzi hapana mukana. Pese muupenyu ane chamwari chiri mari chekuti ukava nemeso imwe anogona kuchiona. Zvakafanana nevabereki vedu. Kana Bhaibheri richitikudza baba namai vako mazuva ekuramba anowedzerwa panyika, kalenda rako riri respect and honor yemaparents. Blessing iyoyo iri muoffice, iri muparental office haiwanikwe kuchechi. Hakuna kumwe kwainowanikwa. Zvakuti munhu akada kutokuroya, munhu achakudza kuti mubereki wako hasi right. Chana nevabereki vako. Nyaya yekuti ndeyekuti kana vakatonzi vanoroya, kana Bhaibheri richingotikudza baba namai vako harina kuisa koma roti kana ari muroyi imbosiya, kana achidhakwa imbomira. Office yekungova parent haisi office yecharacter, ioffice yekuti akaita give birth to you chete. So that reason yekuti akakubereka, character does not matter. Akakubereka yeye ukamutengera sugar ari muroyi, you can still carry the blessing. Why? Nekuti kuti ari mu office yake as a parent.